Kuunza Angela. Yeah. Chiteka Charles. Nini. Mauta murisunze mazwi. Kangenya mbere penyu. Nyaya yekuti uya kuda tigadzise zviri kunetsa mumusha. Yani dzako chitupa nemalendare zvaitwa kutaura izvozvo ndikuonza Angela achitaura kuna Charles Chiteka. Mukavanyuhamira sei? Muri ini ndakaroorwa mukati memusoro wangu. Ndaroorwa kudaro. Ndaiti ndiri ndamukama kuseri. Ndaiona ndaisiwa madhori kuseri kwenu. Madhori aya akashongedzwa hembe tsvuku nemushonga umwe nekadengu akasungurika narenyu. Saka zvakanditorera nguva ndichisoona izvi. Inini amwene wangu wakarambana nababa. Saka ndakaona kuti kana kuti nditaurire baba ndikutonesa baba hale. Saka zvadaro ini ndakazofunga kutama. Ndibva ndaenda kotsvaga minda. Ndatsvaga munda wangu. Ndakaita makore 3 ndakagara zvakanaka. Nemurume wangu. Saka murume wangu akazodaidzwa nababa wangu ndini kuSouth Africa. Uya kubasa. Aibva aenda. Ndaita makore 3 aya ndakazoona ndakarara. Papinda muje murume. Umba yakavhurika iyo. Murume uyu akakusvika kubata dhofu revhurika. Kukanzi muri kunoku. Inini ndaita makore 3 ndiri kukutsvagai. Ndichikushaya iwe kuti muri. Ndoko ndakabvunza kuti ndini ani? Kukanzi haundizivi here inini. Ndini Engri. Ndakaurayiwa naChidiki. Ndakanzi ndinogara muno. Akani ndinani? Ndini Engri. Engri. Ndakanzi ndinogara muno. naChidiki ni baba wako. Chidiki. Ndikati inzi unogara muno chikaindi. Saka zvinhu zvakatanga kundinesa. Murume wangu akasvika pakushaika. Handichina nemurume bazvindiri. Ngoziya iri kungouya bedzi kumba kwangu. Ava baba vakada kuti wauyawo pamumba pangu. Wanopinda nemudanga remombe kuvhakacha matanga ese emombe kutukutira kuti 1 2 3 kwauzobuda kukichina. Ndibva ndazvishaya kuti chikaini. Hawasenzesi gate. Hayi ndine nzira apa ndekugeti. Wanopinda nemudanga remombe kugadha matanga angu ari 4. Aibva azouya kumba manje. Auya kumba manje inini ndenge ndakawanda. Wana ndiwo anozotaura naye. Wabva kuti mai hawapo. Asi ndenge ndakadongora nepawindo. Baba upinda ngepageti ngemudango. Right. Upenyu wakatanga kundinetsa. Mwana wangu haachina nemuoko. Musi wakafa mukadzi wake ndio musi wakadimurwa mwana wachi. Musi wafa mukadzi wake ndio pondakaroerwa ngechipupuri pasi. Ndikaita 4 days ndisingamuki. Ndikuyeyo 1 week 4 days ndisingamuka. Ndiri kwangu kwasha kuti timbotore mai. Saka upenyu hwacho hwaramba hwakandiomera. Zvakadaro ndiri kuona ng'ombe yangu inini ndine mukono wangu. Takatsvaga mukono newana kuti tiite danga redu risimukire zvakanaka. Asi pangouya chimujana chiri kuuya kuti tiri kuda kundozi kutenga. Chibva chaenda koamwa chimukono chisakazurura maba chibva chaamwa bhuru remombe. Ndibva ndazvishaya kuti upenyu hwacho ndinoshemikiwa hwakadai. Ndatenga motikari yangu. Mari haikuritsi kana mari motikari yacho. Iye wakauya nebhuku wasangana nemwana kuti baba chiuya tiende nemotikari. Ndobva asiya bhuku mumotikari. Rakanyorwa mazita evanhu vese kwaChiteka. Mwana uyu akaonawo zita rake ririmo nemukadzi wake. Saka mwana akabva abatwa ngeshungu kubva kopisa bhuku riya pamoto. Vanhu vakafa vese vakatikwa. Wapenyu waripo. Saka mwana akabatwa neshungu akabisa bhuku. Ndokundifonera foni ndiri kuChiweshi. Ndikanzi mama taona bhuku riya maitaura. Ndikati zvakanaka mwanangu, ini tinesi yakanaka chichengetedza bhuku. Inini ndikaitawo right ndiri kudini.
Kazi tolipisa pamoto ndatisakhanigara mugenza. Ino mwana wapisi ndakandauya hangu kurwara hakuperi, wana hawagari zvakanaka, tiitewo mari haibatiki. Zvino ndizvo ndakati here kurwa kwatakaita hondo ndichagarawo pakanaka. Izvi zvekuona upenyu hwakadai. Motikari iya yakabva yabheuka nemwana kupera kwekusangana nebhuku riri. Mwana arikuda kubva afirapo. Asi mwana wakabuda asina kana kuchekwa. Asi motikari iya yakabva. Saka ndakawedza kuti ndinozvifambisawo sezvinhu zvakadai izvi. Ndakasvika kwaMambo neGomo kuShishi. Mambo neGomo ndiye akati munogara kupi? Ndikati ndinogara Rusaka. Kukanzi mambo wenyu ndiani? Ndikati ndiwa Makomo. Ndimambo Makomo. Kukanzi endai moise mhosva yenyu iise zvairi pamusoro paMakomo, ndiye achaziva izvo muchaita. Ndakabva kupiwa nhoroondo. Pese apo ndinoenda kana kufamba ndinobata baba. Kuti baba uri kunamata ndiani? Wakasunga hembe pahuma. Ndiye ari kuita izvi muno. Hakuna mungasvikaba nengozi yakaparwa futi nababa wake iye futi wabata zvinhu zvakewo futi. Saka inini ndaonerwa mama. Neupenyu. Nokutaurwa iro chidikinyi. Mwana wachidikinyi chawo. Zvinotaurwa izvi changamira zvizhinji zvacho handizvizivi. Ngaindirondedzera. Dai kuri kuti kutambudzika kuita maikuru wangu dai kuri kutambudzika maikuru wangu mubvunza rekwachiteka takati wandei, vangadai vakawanawo kumwe kwavakati bamunini daitambofamba, bamunini daitambogadzira zviri kunetsa mumusha. Shoko iroro harina kubuda. Shoko riri kutaurwa rekuti baba wangu wakapinda munini handitozivi ndakanda zvarwereka ndandirwere handina zvandinomboziva nyaya iyoyo. Kumba kwavo maiguru avo ndakazosvika pekuti handirambi ndichiendayo nekuda kwekuti hatiwirirani pakutaura. Imwe nguva vanoitawo kamu yakanaka izvo tikasangana tinokwazisana maiguru makadii izvo makadiwo bamini kuti vanditaure kuti chiri kunetsa chii. Hapatauriki avo pataurwa changamire dai muri imi mumusha mune varume varimo tinounganidzana tonongedzana kuti nhingi iwe ini zvandiri kuramba kuenda kudaro remusha ndine zvandinoziva dare vemusha chaivo havasi kutombozviziva kuti maikuru vane dambudziko rinoda kuti musha tiungane nekuda kuti maikuru havana kutaura. Kumba kwavo maikuru ndinosvikayo ndiine rudo rwekuti zviri kuve mwana zvakuita zvakanaka mudanga mekuti ndinopinda mudanga ndichipinda nekuti handidaro inini mutemo ndouziva nekuda kwekuti ndaifudzawo mombe kupinda mudanga memunhu ndichinobuda neugwai ndinomirawo kunze kwedanga muridzi wedanga ari kumba kwavo handingoendi pese pese nekuda kwekuti ndakanga ndatoona kuti inini ndiri kumanikidzira kuenda kuna maikuru. Saka zviri kutaurwa handirambi kuda pane anotorawo chiso changu ondisa kumberi oshandisa inini asi chirambire chekuti ndine chandakabata chekuti ndinodai ndinoipapa handina kumbobvira ndakadaro handina. Hapana chekuti tingataura handiti kuna chiremba Mutsunga. Kuna chiremba kunoona kuti muri kupfekedzwa here kana kuti zvibviswe chipfekedzo dare rigadziriswa. Next. Chiremba ataurira mhuri kuti musha menyu tiri kuona hamuna kubatana, hamuna matari. Chechipiri echibva ati muri kunongedzana, muri kukomana. Chechitatu abva vataurira kuti mumusha menyu mune urombo hurimo huri kutoshandiswa nevanhu vari kutoshandisa urombo ihwohwo, uyezve mune ngozi irimo yakaparwa nehama dzenyu.
ichibva wabvunza zvakare kuti ko pane akambenge ari munhu akamborwara nejere ndiani mumusha menyu, uchibva wamutaura. Ichibva wabvunzwa futi zvakare zvikanzi ko akambenge ari mudzidzisi akazorwara nenjere, uchibva wamutaura kuti ari chokwadi. Ko aiwaka bhiridha mumusha menyu ndiya zvikanzi ndibaba wamunini. Kandi saka nyaya huru zvinhu zviri kukutambudzai mumusha menyu, urongwa huri mumusha menyu. Mhuri yenyu vanasikana vari mumusha havarorwi, havasi kuroorwa. Wakati ichokwadi chokwadi. Saka chiremba ati ndinoda kuti zvinhu izvi zvibviswe mumusha imomo. Kuti ndiite basa iroro ndinoda mombe 3 nembudzi 3, mombe 2 dzangu ini chiremba, mombe 1 chete ndeyedare. Saka iwo chibva watenderana nazvo, ndo zvabuda kuseri kwechiuku changamira. Pane pandasirira. Alright, ava baba vazobvunzwa zvikanzi ko mudzimai wenyu ari kupi, wakati takasiyana. Zvikanzi saka unoda kuroora here, zvikanzi unoroora sei iwe mudzimai uinaye, tori naye kare wauye naye. Tobva tauya pane musikana uyu, abva atonzi pane murume wautori naye akutoroorwe. Saka hanzi zvinhu izvozvo urombo huri mumusha ndo zviri kuita basa iroro. Pane pandasirira here vabereki? Baba oyo ari muchiremba ndima baba mubatana nemudzimai wenyu munowaye oyo ari kuti dare rigadzirwe. Ndiri kukumbira mambo kuti timbonoronge nemhuri. Muronga muine dheti kuti mambo akati musi wakati. Zvamambo zvine madhesi nenge Christmas. Tenseto zvatinosvika musi wa25. Iwo unotorongera musi wa25. Haigariwi pasi 25. Saka ini muda dhesi ripi? Nguva yakadii? Anga tichikumbira changamire mhinji tichimbotsvaka zvinodiwa zvacho kuti basa racho rifambe zvakanaka. Saka January 31 roitwa by January 31 December tichiutanga. Makatikumbira kuti dai matidzira 28. Right, this is my next.